Vaziswa havana kana dhora rakajikwa kumusha kwamaya. Saka havana chinovarwadza kuti vangovabata jange. Amen. Because havana chavakavabvisira. Vari kuita chipfambi apa. Hapana wanano apa. Saka isu panapa hatifaniri kugarira nyaya dzechipfambi. Handitika. Tatonga kwakawanda sei nenda kutaura kuti chipfambi. Mazera avo. Handitika. Chero indotonyara kutaura mashoko angu pavarapa. Nokuti vanhu vakuru. Havana zvavanokwanisa kutidzidzisa kana vaine hunhu hwakadai. Saka vaziso dei vakaroora dei vachiteera mari yavo. Saka nekuda kuti hapana chavanonyengerera kuna mai avo. Hapana chavanoteera kungoti vakabva pano vakaenda kuvhiniswa vantsvaga mumukadzi. Sekusiya kwavakaita futi ari kupi? Ari kumusha. Saka ibhurumashanga muntaraunda. Saka mambo, sorry. Pada kanofunza vamoyo. Mambo hiyo hatungoiti ayokova hapana nyaya apa vabereka vane dambudziko mana muvillage. Vabereka vanhu vakuru apa. Vakuru nekwandiri. Asi nyaya dzavo hadziperi mambo. Havagoni kugarisana. Kunditsvaga kuti maisiso ndo vari rumwe here? Baziso ndo vari rumwe here? Uya nouya nemwe statement. Uya nemi. Vabudze kuti vari kuda kugara vese here vana mambo pamberi penyu. Tungotangira papo chete. Mambo ndo agara vese here vanhu. Iyabva kumesa kuti. Kuti nyaya yoti vhudze. Havasikugarisana vana. Ngatiwe masabu pamusoro iyi. Vatishanyira pamusoro yemasabu. Ndofunga ndoda rokupedzisira ravaziso nemudzimai wangu. Amen. Kuda kuti vaziso vaonekwe nenyika yose nekunze kwenyika. Zvamuri kuita nhasi izvi ndakazoona kuti muri kudherera nzvimbo ino. Saka iye zvinopoga patinongoita katare vatori venhau uyai mombopinzwawo mumagaba umo mombosekwawo nedzimwe nyika. Ndoda kuti journalist ndoda kuti nyasai kutora vanhu ava makasungunwa vatoreita ndoda kuti inosoinda vhidhiyo yevanhu ava vatoreita ndoda kuzovabvunza mubvunzo vatoreita Inzou yacho. Ndoziwe yacho. Mabatora iko. Nzoi. Baba na mai. Andimuona mwana mdiki. Ye murume wacho mwana mdiki anga akagara. Kamwana. Mudzimai mwana mdiki. Zvino imi vanhu vakuru imi. Muchatsura sei vana ava mukasangana navo munzira. Muvatsura muchiti kudii. Imi murimi munotovemberi kwavo. Muvatsura muchiti kudii. Ndombunzo kutangwa ndokubvunza. Motsura muchiti kudii kuvana vanga vakagara ipapo. Muvatsura muchiti kudii. Vaziso. Baba. Ndakuinda kuchipurisa. Ndonokukanzurisai kuchipurisa. Because hurumende haidi kushoresa hurumende. Amuna inonzi PR. Chipurisa PR chaiyo. Handi munoona. Mai PR here. Kana muri akakudairi viso. Une PR here ndio chipurisa ichocho. Havana. Dada virogamuridzi. Alright. Une PR here. Maika. Toda kuti imi mukasangana vana murodi. Tikuwegwinda ndatsurwa namaiziso. Zvino kana muchiti mangwana mai Friday yoga kumaya padani. Friday mai padani. Vachatsura vamwe ndiani munyika. Indasero kutoya bani. Kana vamwenda kakauta. Ndikuga kudaka mchadi. Ndikuti ndaneta kutamisa mambo. Asiti vaziso maitrawo. Vari kuita sei taurai dare richiwa. Nawe iko ndiye kuti makatonga pana pamai manje pamukati ndanga ngofumba gupa nikipi gupo rangu ndikanosungunura gupo kumba mukasungunura gupo panapa mbudzi ndikaipiwa kumba ku vachigwiwa na baba vamwe vakayakani pachi mbudzi ndikasenga mbudzi ndikaenda nayo asi ndatenga mbudzi ndenda nayo kumba ndikachamba kuenda ndadzokera kumba uko chakunogera pamba vaziswa pana uye Maria ndikutanga pamakati pa$20 vaziswa vakanditi nini pane vanhu vandogara navo nikwedu kugokwe takagara pasi tikataura
ini kana bari masauni matondo mataura pana popopo kwavanenge vanona na mai mori kuti munhu ngate popo nana mai mori yani taura sijeke pachena taurai ndo uzatakagarira zvikazi vakandoda kuti izvoni ini yaziso amubhadhari $90 yakadwa kudai nokutiwo mambo vacho mukadzi wavo vakamutonge gwanana kuti varoore mukadzi wani mukadzi wavo uyezve muno hamuna masabhuku muno mude kutenga ndezvinjeke handiti muri kunzwa ini ndobva ndati nini aiwa vaziso kusei vanhu vachiti muno hamuna masabhuku tomboti gei muno munhu ndati nini pakaita problem pera pano muno mhanya kuenda pasabhuku papapa pavamoyo niye mutsvage chipa vamwe vasiri sabhuku vakatiwa ameno ndobva yapfuura ndobva yapira kadaro ini ndinobata musoro wangu ikombiyuta ndinobata nochii ndinobatikana nenhau yedare kuti ini ndowandoraramira handina mai nababa dare ndochi vabereki vangu apo mundiregerere kozi ndine hasha ndine ushungu ngati manhamba nsoti baba vanosungudza nguva yareba mashoko anotara kwandiri vanhu muone kunge dande kana kudii kuti hanzi mai avanenge vakajagara padare izvo yapara pandichadi ndikaenda baba moyo kababa moyo ndatikumbira kuti mungoyo ina vachigwiwa mundipowo zvangu ndiende kumba kwangu because inini ndandiita kuti amudzwa nemunhu asina kuzara naye mwana 6 months January to June tichibhadhara mari yegrosari kuclub vasa vakatora grosari rese vakaenda naro izvo saka vagere vari apa handiziti pakanga pakamira sei panga pakadii mavoko mani mbuya vakatiza vaziso pamba havasagari pamba kumba havachauyi vaziso ava ini ndikaenda kumasowe ndinodzoka pamba pangu ndikaenda kwamanda kumanyaradzo ndodzoka pamba pangu asi pamba havachauyi vaziso pamba kana ndikafona inini ndopanoya kupi kumba kanisina kufona vaziso havauyi kumba izvizvo zviro vakataura nezviri nekuti vakatiza kuti kondoenda vakanga vaenda kamba kwababa vamoyo ava vakaza baba vamoyo mvura ikapera pamba kwamutabhechibhora nchakafa vaziso mvura yapera pakutanga vakatenga madrum 2 tikashandisa tikapedza vakaema kuti 2 akapera pana ya 2 azopera grosari rayo bva musi wa11 bva musi wa10 patanga nyaya grosari apa vasa vakati mari kubhadhara kumvura handina ndiuze ini ndiuhwa ndiri kubhilidha zvamuziya pana dandifunga mukanyonyoyo ndogara pabva kuseni kusvika manheru handina kugeza handina kudya ndinorarama nei hakuti kundidzinga kabisira ibva uende pamba pako kabisira iwo ndakavaudza apa kuti muri kundidzinga kabisira vakati hana mbodero ndinorarama sei pamba pacho masabhuku nasi aripo echikadzi kana mai inyaya dzenyu dzedzi pese mai Solomoni mai bebe mai makuchokoto mai wandirai nyaya ndenyiyo mai mukanya vari hanzi denyu pamusoro yona baba kana iri nyaya yavaziso namaiziso vachanodindamburira rupasa gwedugu taneta nayo nyadza takambotaura kuti dare rakapera dare tarisei vaziso itsotsi ndakazvitaura pano dare rakapera kati mucherechedze vaziso itsotsi vanoedza sokuti kana vari pano padare vanoda zvepano ndikatora kuti imba yavo inoputsiwa nemakuhwa vazisiwa nemakuhwa vachingobva pano izvo zvichingopinda kukomboni yava nyaya yepano padare ndodare because ndezvimwe zvandakambotosangana nazvo ito zvibvunziwa kuti imi munotonga so muchiti munombotonga chiko vaso havaiti vazisiwa nemakuhwa ndikazvitaura pano padare rakapera mai ava dare rakapera futi vakataura nyaya yekuti ini mumba mangu ndiri kurwara ndiri kubhilidha 2 kachitaura nyaya yazo namaiziso aziso imbavha vakazonobasei magrosari rakaiswa mumba ivo vari mupurisa voba futi votoda kugara futi pamba pavo achazobata dzimwe mbavha ndiani varo vatotanga mbavha mumakaribu vasi vari kuputsa imba yavo voga pamusoro maita manya tangadeta pamukana vaziso zvatagwa namai ndizvo here sati vapamusha ziso haiwa vauya kani mazamaza ndo zvatagwa namai ndizvo zvikuitika vanotaura zvokuti grosari indakajoina club ivo vatobva mazuva okutanga aya vakasenga mbasha vachienda nadzo uko saka ivo vakazomangara kuno kuti vaziso vandidzinga vakanda mbasha pashe imo mukandivi hani makavaita samani uko ndikavaya naro pano ivo vakaramba kuti vakatoramba vachitoti vakandidzinga vanhu vakasenga mbasha dzacho vavachifanira kuuya panapa grosari ndakaripiwa uko mbuya ziso vari kumusha vakandifonera vachiti kwai ndabayiwa nenzara iko romuna December ririko kumba uko
iri nderepiri ndakatotumira avo ndakatengesa grocery yacho ndikatumira mukadzi uyu mbuya ziso vari kumusha uko rimwe riripo Kwogara kupi? Apa chakaitika apa. Ziso urugara ipi? Ndiyo ndiri kuvhinisa asi chakaitika chandaka ndokumbira kutaura. Pindura uri paya chakandityisa apa. Ina ndinoshanda usiku. Handivati kumba. Nge6 years ndichishanda usiku. Ndovarozviziva. Asi muromo wandakashapa ndoyapo masikati. Mwenapo kande hope ndovata. Vakati ndichakudanira vanhu kwagutu. Vamwe vakurakashe pano. Ninya yei. Ninya yei. Kwani kuti iwe ukatora grocery ukatumidzira mukadzi wako uko. Ninya watambira mushairi iyo 6 years. Kwa nini grocery ramaiti? Ninya 6 years ngo pachapa zavale. Pamzoro ima vabereki pamzoro ima kurukota osari pano. Munoziva hembe hausina kutenga hautsvagi pekugara nayo. Chero kadyiwa nemombe, chero kada kuiturika pabhabhdi waya, nokuti unoziva kuti haina chakakurwadza pairi. Chero ukadhonza inongobvaruka. Vaziswa havana kana dhora rakadyiwa kumusha kwamai avo. Saka havana chinovarwadza kuti vangovabata zhange. Because havana chavakavabvisira. Vari kuita chipfambi ava. Hapana wanano apa. Saka isu panapa hatifanhi kugarira nyaya dzechipfambi. Handitika tatonga kwakawanda sei nenda kutaura kuti chipfambi mazera avo. Handitika chero indotonyara kutaura mashoko angu pavarama nokuti vanhu vakuru havana zvavanokwanisa kutidzidzisa kana vaine unhu hwakadai. Saka vaziso dei vakaroora dei vachiteera mari yavo. Saka nekudawo kuti hapana chavanonyengerera kuna mai avo, hapana chavanoteera kungoti vakabva pano vakaenda kuvhiniswa vantsvaga mumwe mukadzi. Sekusiya kwavakaita futi ari kupi? Ari kumusha. Saka ibhurumashanga muntaraunda. Saka mambo sorry pamavara ndataura mundiregerero, ndataura neshungu, ndatarisa zera ravo nezvavari kuita. Ndikumbira mundibvunze kuti vanomudare mubodzai, vanomudare mukadzi. Vanodaro. Aiwa. Ndokumbira ndimbotaurawo. Aiwa. Munyararai. Mamboitaurei nani? Pamusoro mama. Mazabu. Pamusoro makurukota pamusoro idare. Vaziso idivi redu revanhurume isu. Nemaitiro avo vanotibvisa chimiro. Havazvibvisiwo. Tinotobva chimiro nyangwe ndisingadaro. Asi vakadzi ava kana vafamba vanti varume vanonetsa. Nekuda kwemaitiro avo avaziswa. Vakadzorana nemukadzi vachimunyengerera kuti dzoka. Nhasi uno pava negrocery ravari kuti ndindakatanga kubhadhara mari. Naye zvinhu zvandakatenga mukadzi asipo kana auya handiti paya pamamusipo ndakazosara ndotenga izvi neizvi ndo zvavamuba medu asi zvemuba medu here. Zvekuti ndongosimudza ndiri ndoga ndongoendawo. Zvataurwa nababa ava machapaza ichokwadi vaziswa vanei namai ava. Chero pano vakati ndinomuda mukadzi wangu kuvhara dare. Ivo vane chavakazombobvisa here chakarehwa nedare vaziso kunze kwekuuya vachinyepa. Regai. Mai ngatimbonza pana mai. Timboenda okusaidira mai. Mutaure nyama matatu. Pamusoro emakurukota mama. Induda kubvunza waziso wangu kuti mune makore mangani makaroora mudzimai wenyu? Ava vachiuya tichichengetana ndichagara uko 2023 Bata mafuna kuma muzvo amangani makuriwo. Mwedzi mingani? 2023. 2 years. Aiwa. 23 25. November. 2 years. Vanatezwa rona dzopfura. Saka Ngati we masabu. Avasati vapedza mai kusabu. ndiri kuda kubvunza zvakare kuti ndanzwa imi muchiti hanzi waziso mupurisa urudziko wokupi ipolisi here waziso? Ndiri kuona musoro wacho imi kuti mupurisa anoratidza nezvaari kuratidza kuti nyangwe asi ari musivo unototi aiwa uyu mupurisa. Yes, amen.
unotomuziva kuti umupurisa saka upurisa hwamuri kutitaurira apa upurisa hupi hwamuri kutiudza purasi babawa mai vava zvamakaroorwa munen'ena wangu wakasvikawo kumba kwaziso kuhama dzavo ndogosha wosekwe vasingaindiko wati warooriwa makore mangani avaindika kumba kwavo hama dzavo afambidzani hama dzavo ndindogoenda pandisingazivi padondo aiwa iwewe ukafa unofirwa neiwa vava wazisa wobva wafa unawo ndiwe kumba kwavo haukuziwe ngodza mwana wandi mwana wanosvika pamba ndoamai vandizoziva ndoza mwana wavo asi kama unofanirawo kuona kudzidza unochengeta kusvikani vakuru vedare nokuti pamwe unongoshandiswa munen'ena wangu andakakushandisa saka ucharambei chingoshandisiwa aiwa ndichada ndakatovatsvagira musha wangu vasingazivi kutsvaga saka ininika ndikavashanda sendikavaita zvezvavaita pamusha pavo ndavakira musha wako zvinova kuziva vakufunga vakuziva kuti zvino vane mhuri iri kugokwa inoda kuchengetiwa yavanga vasingachengeti through inini saka ndakukumbira ini ndinoda kuenda baba vamwe ndakavaudza kana baba vamwe ndiri kuda kuti muenda vachiguye kumba kwangu mundisungunurewo mundipowo zvangu nyende kupi kumba kwangu pamutemo kuti vanogara kundisungisa nyaya ivaunofumudzwa uko kuti utaure iwe waziso awa wane mhuri dzawo kubva nhasi munhukadzi wese unofanira kuziva kuti murume kana aine mudzimai wake nemhuri yake zvokwadi arege kuchengeta mhuri yake namai wake wokutanga iwe unenge uchingoita ruhwe uchingoshandisiwa uchingodini ava vari kutochengeta mai vari kuchengeta ng'ombe nembudzi kumusha ngavaendese grosari nokuti iwe uri kutoshungurudza mukadzi wahova ari kumusha ari kugokwe uri kumushungurudza iwe anofanira kubhadhara futi uye kubhadhara mukadzi waho vakuru nyaya iri panapa pavanhu vagere apa vaviri apa tiri kutamba nenguva kusadharira kutsiga guyo kuisa pamusoro instead yekukuya zvinodliwa ava vanhu vari apa nyaya iri pachena ndeyekuti mai havachadi murume hadi saka nyaya iripo ndeyekuti muri kuramba muchitambiswa navanhu vaviri ava vaviri ava kana deno zvainzi zvinogona ingoti ionai zvokuita sekuvamba kwamakaita munyatsondinzwa zvakanaka vaziso ava pano kugara pano kwavakaita havaneni zviri pano kana pisi izvozvi vachibva panapa vanhu vamanzwa vachitaurwa mazita iwaya vakatotononzwa itoti ndokamudhara matake kaya onza kuti onza kuti kamambara kamudharaka ndokari kuramba kachifosekedza vanhu nawiri pana vaziso baba samanyanga mukauru mutungamiriri wedu ava baba vakuwesta time itsotsi rokupedzisira indururani yokupedzisira inhubu isingachemberi pachena mai ava vasunungurei ava ende vaende kumba ndandiri kukumbira kuti tagutsikana kuti vaziso havanei isu yes tagutsikana vaziso kuti vane vanovaudza kuti muna muna mambo ko zvakadii tichivaise kuna mambo kwacho tomboatiranzva tombovaisa kuna mambo waanotika nakaudza apopopo anobva ashuwa ndimambo undoziva tachivarirusira kaisa ndizveri imomaushati mukadzi wachiti murume ndomunoshiyana property yenyu ikoko kwete pano pamutoza mahara pano friday yatovapesa munhu vaide pamusoro ivatereti pamusoro imasabhuku chekutanga handimoona mushini wakamira panoyo hausi mushini wokuveziwa kana kuti watotora zvigaba zvemadzivingi zvamunoita mogadzira ndetika muri kutohwikwa nenyika vaziso dare makurukota kuda kuenda pabhesi penyapo pamapurisa apa hembe dzechipurisa dzamunopfeka muchiba nadzo toda kuti dzitorwe tidzione kavachipisa mapurisa vopisa hatidi kuona makapfeka hembe yechizeta rapima manzwaka hachadi because handi matsotsi motisvibisira handi mazoni kechi2 imi maikambanje munoudza vanasikanako nefriday
Ndoda kunosangana nemukuchegutu Ndotenda. kwangezi manzwa Ndotenda. motsvaga $35 yenyu manzwa Ndotenda. vaziso motsvaga $35 yenyu mukasauya vaziso ndichamira ini ipapo munotongwa musipo mugochajwa musipo kutoenda munozvimiririra sokuya kwamaita pano toda kuti nhubu idzodzo nomunhubu hwenyu izvozvi mukadzi wenyu ari kumusha uko haana kana sendi ramuri kubhadhara imi makambozvepi nemwimi vabereki imimi makamboonepi kamba nekuti uchisenza night shift ukachaisa na 6 yokuchengetedza futi pakambani handi unoenda kunozorora wodzoka futi manheru zvino ndo zvavari kuita kumukadzi kuti ndiri kubasa ivo vari kumagirlfriend tariraivo kana nechiso chavapa kuti ichiso here chingai munhu uchaenda kumagirlfriend akadai mbotarisai nyika tarisai muone tarisai kuti chiso chingai chinoendanemiwo magirlfriend acho futi munotopenga kana muchida sekuru vasekuru vakaita hamunyari makaita hamunyari makaita saka zvamunoita vaziso Friday tonosangana kuchegutu tapedza nesimukai ndachikumbira ndachikumbira kuvazarisa ndaanza aya vana popo pava varipo izotagwa vana popopo kunyeva varipo togona kuvadanana namaimori ndakumbokugadzirisa isi kugara mapurazi kwamunoita muta kuti kwai nyika ina mambo muridzi wayo ariko ndauti muone kuti muchaitwa sei ende ndini chanoita witness wacho saka ndichida kutaura ngoti handisiri kutaura inzwai vana popopo vacho havasiri kure handi vari pavhinisi ava musi wamazotora mbudzi nhatu muchivapava havana kana mbozvuka kumba aukandirambi kuinda ndoinda asi kubva musi wamazotora mbudzi nhatu uko mukavapa ivo vakabva vatora mwana wavo vakaenda kugokwe vaziso pamusoro iyi imi muchimuruka ipapo maidzokerai panzvimbo imi samunhu inonyorwa